Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Nhasi tiri kutarisa nhau dzinotyisa uye dzinosiya mibvunzo yakawanda pamusoro pekuchengetedzeka kwenzvimbo dzedu dzekunamatira. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo vhidhiyo rino kuitira kuti mashoko aya asvike kure. Mangwanani ano musi wechitatu 4 Kurume 2026 makororo mana ashandisa chinhu chinenge chisimbi chisingazivikanwe kupaza muCelebration Church kuWestgate muHarare. Makororo aya anga akapakata pfuti dzemhando yepistol nemarifle. Vapaza mahofisi echechi iyi ndokubhomba sefi yesimbi nechinangwa chekuba pfuma yaivemo. Vabudirira ndokubuda nemari inoita $500 pamwe nemalaptop maviri erudzi rweHP. Hazvina kugumira ipapo, matsotsi aya ashanyirawo varindi vechechi iyi vachivatorera mari inosvika $30 nenharembozha dzavo dzerudzi rweItel. Zvinorwadza ndezvekuti varindi ava varohwa zvakaomarara netsvimbo manobkeri pavaedza kudzivirira chechi. Mushure mekurohwa vasungwa nemawaya netambo dzemagetsi ndokukandwa mukati mekamuri ravo rekurinda vachibva vakiyirwa mukati. Makororo aya asvika pakusiya bara repfuti mumba umu sechiratidzo cheukasha hwavo uye pfuti dzaridzwa. Varindi ava vazoponeswa mushure mekunge mutariri wekambani yeSafeguard asvika ndokunzwa mheremhere yavo yekuchema.